ane nyaya yavo nemukadzi wavo nechikomba chemukadzi wavo chaakabata chirivi akaiseva bata chisina kuenda chinogaribi munhu yakatiza akaenda kugurui ndokwake muchinda wacho ko kuno anenge achiti makaitirwa kupi kuvillage 12 musengezi resettlement. Saka haana chaanacho kunoko uku anouya kumukoma wake madhibha ani pamadhibha ari pavillage 9. Saka mukadzi wacho ari pakaitwa dzimai wewe ndamusiya ari kokumba. chii chakaitika makabata sei? First time ndakaenda kubasa kugadzema kugiant naunhu zvakabasa ipa ndawana basa pane zvaiitika ndanga ndaizviona ndikati izvinhu zvandakubasa munhu ndauzomubata manje ndobva ndazoronga nemapurisa ndakaronga nemapurisa vamwe vangu ndikati shawa ndangomhanya kumusha pane zvikuitika ndikasvika pa 25 ma5 ndakatakurwa nemota ndaenda kumba ndakazosvika zvangu ndadhilei ndiri muroad ndasvika kumba kuma past 9 to 10 ndobva ndasvikogara mudhumbeni mudzimai andaumutsa ngarumba ndagara mudhumbeni mwe ndagara 2 hours uri makapedzera makutoda kutoenda ndakuda kutofunga kuti ndichienda mumba nditese ndakamira chivhara kadhoo kiri padhumbeni kakarira kuti ka indobva amira ndasina kuona kuti kuri kuya munhu ndikati nyaya dzangu dzese mudondo ndakurumbidza dai ndisina kusvika pamba pandangomira kana kuti ndagara ndapinda kana kukwira mumango ndati ko uri kudeiko shamwari zvikanzi ndiri kudawo mvura yekunwa ndati mvura yekunwa something to 10 5 minutes to 10 uda mvura yekunwa panapa ndakakuti chirwa nezvipanapa hatizi alright ndobva ndanomutsa mumwe wake amai vepamba ndikati amai endai atindai munhu wenyu zvikanzi ndirifunga kuti muri mese ndikati muri mese kupi ini haundizive kwandinoshanda ndoshanda kugiant uye aishanda pano pamai 100 meters kubva pamba mukomana muninawo madhibha kwakangotaura akadaro anga akabata kakelite machips mvura yanga itaura kunzi ndoda mvura yekunwa yanga yakaitiswa pahwindo ndikati mupe mvura yake yaruda hazvina kuzoitika akabva aenda kumba kwake ndikatauraiti izvo ndanyatsosimba manje vanhu ndinovabata chete vandasiya zvakadaro vandadzokera kubasa giant vandaita a week and half vandadzokera futi same time 9 o'clock something to 10 ndakasvikopinda muhozi manje pinda muhozi ndiri kugiti rangu ranga ripasi ndakaisa pagiti rangu mugwara ngori muhozi imomo ndipanda kugara pakagaba kadizoroizi handira kuita 5 minutes munhu uye ari kuuya apinda ndikatobuda muhozi kuti ndinyatsotarisisa hozi nekamba kekurara dzakangonangana so bedroom munhu akangonopinda straight mumba ndikati right ndandatenga kagrosa kangu ndaisa kabhega pa20 vandamhanya muzukuru ndichiti ndiwane rubatsiro ndaona kune mudzimai akaramba akati sekuru endai mukiye pamba ndikati kana ndikakiya pamba ndikasunga pamba anojamba nepamba kuti ndiende vandanditora mugwara wewe vandasvika padhoo vandati gigigigi zvandiandia vandabva ndangopwanya dhoo nemugwara ndichikwachuka ndichipinda mumba iye ada kutombondidisturba uye atova pahwindo ndakatoona chitojamba anga asina sheti chinhu chandakwanisa kubata tumapatapata tumapushi twake mapushi aya ekuti ndaatore mukadzi uyu yakaita hondo zvikanzi ndirove ndichimukweperetsa pandamba ndirove okutsvaga kuti ndirove munhu pakadero mwangu ndoba ndisiya zvakadaro ndabva ipapo ndabva ndanga polisi ndichibva muzuva 30 uyanga muzuva 29 polisi vandapa ripoti yangu zvikanzi unokuwadza vanhu ndikati ndangobata munhu ndamborova munhu
svika naasuno taka mukadzi ariko kumba ariko saka adedzwa kudarika sawe aiwa tsiri kuuya mukomana atakamudeedza ukamudeedza rini akaenda kuguyo mu asi akamusamona iti uchinzwaiyo mupe umwe mukana ndika wepiri kana akasauya tinenge tamutonga titeedzera umbo watapiwa nevabvuma kuuya vacho yekuburuya haina basa kungosvika kuti ndekupi mungava munhu nomuteeri isu zvatinenge tachaja tinonotora ezvo muri muzimbabwe chiti chatokomunikera nemadzimambo ariko tine munhu wedu ariko kwapurisa edu ari kuya zotora zvinobabata saka achindai zvanhasi modzoka imwe friday ivo vanhu vamusamone futi kana kumufonera vari kufonera naye munze kuti wawakatarisirwa kudari saka zuva rafukidwa mumbiri asi ukasazouya musuwe dare richaita semaonero avo ndikuti ane mana maizuru nanamuranga nemapurisa moita izvo takanaka baba alright mafunga ndei ndakuenda alright takanaka zvakanaka maita basa masaidziri kuwana mani alo asikana pindurai kuti mosauya manyenge chanakidze ikai kuye mukadzi aregere kuya ko mukadzi wenyu aregere kuya mutatu mukadzi aregere kuya akapiwa samone ayo chinzwaiyo musi wacho ita kuti mukadzi auye saka muchirugara naye mukadzi asi bota mudya bota mudya ndisi kusvika ndikugadzira nyaya ndisi kutomboenda musha ndakaenda hani muri kurova here ndemurova bota onde zvakangofanira magara mairowa pairowa kudhara ndakasvika pamba 3 days dzapfuura ndabatirwa bhegi rikakwachurwa juzi rikakwachuka akabata ndoda mari mari handautambira kubasa 2 months giant pabroom security vatirovaibonde nevana mese akatondibamwa 2 months nhumbi 2 months andakamuona inaita zvaro zvezvapindura zvapo yekuti unoshandisa chiro chemwana usiri wako asi maichengeta mitoizo yenhumbi yacho pakuzvarwa kwomwana December mwana azvarwa saka makazoita dna madimi mukadzi muchiri muda yanzi bari muchiri kumuda here handichanda zvinhu zvakadaro nditotadza kuti ndinongoti mara noenda kumunhu hakuna zvinhu zvakadaro makamuona kupi mukadzi ndakamunonga mukaguri vaanenge yakari basa iri mese 2020 akatizwa nemurume akatengesa imba akarwa pasi mimi ndo amari unozvigona murume urabva kavuga munzira
Aini ndaramo dzinokazi wakawanda ere. Ndega mwana. Ndina mukadzi wakawanda. Unobvira mangorora. Aiwa, ndakakusiyana nemumwe. Indawo. Ane vana 5 vana. Saka Makasiyana nemakaini. Ibvudzi. Asi ndakuona kuti zvitori nani mudzimai wangu adzoke kusapota vana ndisa mari kuchikoro ndikatodzoka Taurai. Kuite mukadzi pamwe atorwo kuti mukadzi washe. Pamwe mukadzi washe atoni pamwe mukadzi wenyu achatotorwo. Wamukasiya vashanu vana 5. Aiwa. Kana akatorwa munhu unotora akatora. Edzokerai. Ana 5. Akamboda kuti udii kwaari mukadzi wenyu washe. Mukadzi wakabata nechikomba kuda kuti chida kuti udii kwaari. Apa bari nechikomba ari kuda kuti udii kwaari. Takutora kana kuti mukadzi wenyu uyu ana 5 taurai naye so andozvinzwa taurai naye taurai naye. Anonzani mukadzi washe. Taurai naye anodzoka arikutokuona isu kutokuda patii arikuona achaona video achakugadzira chera Viva mzunguka zikitaraga. Chibaya. Chimuza kuti vaile chibaya. Ano. Kuchimuza vaile. Wow, vaile chibaya ndokurudzwa. Makadi. Andokana bebhu wako. Andokana chekete vanhu. Halo. Ndiani? Jadi. Chioneka ino reZimbabwe. Jadi. Chioneka. Andinotenda varume. Ioneke muri mukuda pa TV pa America ioneke. Ndi jadi ere.